Ini nehanzvadzi yangu tinoita bonde tese kamwe pavhiki. Ndine mhuri, iyewo ane murume. Tsano vangu vanotondifarira ende havadozivi kuti ndizvo zvatinoita. Zvinhu zvinorema kubisa mwana wamai vangu bhurugwa, asi ndingagodii, ndidzo mhiko dzacho dzatakapiwa. Isu takangokura tichiona vabereki vedu vachienda kun'anga. Nyaya dzen'anga nedzekubata mishonga was a way of life. Dzimwe nguva taitoti mangwanani tichimuka taidoona pamba pakazara maprofita. Saka kwatiri takangokura zviri zvinhu zviri normal. Vabereki vedu vakanga vane business. Takanga tine zvigayo, mashopu, mombe dzakawanda. Dambudziko rakangotanga pakashaya vabereki vedu. Vabereki vedu vakashaya in a very mysterious way. Vakangomuka vakaoma. Zvinhu zvakatishamisa kuti mukadzi nemurume vose vangomuka vakafa same day. Chero veukama vakava nemubvunzo. Asi takazoziva zvese izvi mushure mekunge tafamba. Vamwewo vemumaraini vakati vanhu ava vakanga vachidanana, vakanga vari malove birds. This was true love kusvika vanhu vafa mumba same day. Takavaviga vabereki vedu, upenyu ukaenderera mberi. Mabusiness edu akatanga kufa. Zviya zvekuti unongoona kuti makuseni unongomuka uchinzi tractor haichafambi. Dzimwe nguva kungodzi chigayo chafa. Zvakafa in a mysterious way, sekufa kwakaita vabereki vedu. Zvikava zvinhu izvo zvinotinetsa. Ini ndini mukomana mukuru nehanzvadzi yangu inotevera kumasure. Takabva tatoona kuti tikasangwara pano taizofa nenjara. Sisi wangu akanga akadoroorwa. Ini at that time ndakanga ndisati ndaroora. Bamunini vedu vakazoti advisa kuti tifambe tiende tinonzwa kuti dambudziko rakanga riri pai. Takabva tapiwa macontact details en'anga iri kuChimoyo kuMozambique. Chimoyo inzvimbo iri padhuze kana uchibva kwaMutare. Saka takabva taenda ini nehanzvadzi yangu tikanoona n'anga iyi. Takasvika tikabvunzira, tikaudzwa kunzi vabereki vedu vakange vakaromba uyezve vakanga varamba kusacrifice vana vavo, ndozvakazoita kuti vashaye. Ende zvinonzi vakatora nguva yakareba vachipiwa chance yekunzi varinyuwe mhiko dzavo, asi ivo vakaramba kubata vana. Takatarisawo kumasure tikaona kuti takanga tine hama dzakawanda dzakashaya. Saka this was a way of life. Sikukura kwedu tose chinonzi nhamo taisachiziva. Kumba kwedu kwakanga kwakarongeka. Mombe dzemukaka, chikafu ichi, mashopu. Baba vangu naamai vangu vakanga vari well respected munzvimbo mataigara. Takatarisa zvakare tikaona kuti mumusha medu maigara muchingofiwa in a mysterious way. Asi mafiro akaita baba vangu namai vangu ndiwo akanga atishamisa, nekuti vakamuka mangwanani vane zvinhu zvewhite pamuromo. Isu takadomuka tikaendera mberi nebasa. Ini ndikatoenda kunoona kuti shop yakanga yavhurwa uyezve chigayo chakanga chichirana nekunotarisa kumunda. Ndakazoshamisa kuona kuti zuva rakanga ranyanyokwira vabereki vasati vamuka. Ndipo pandakanopinda mubedroom mavo ndikanoona makuna mashura. Vabereki vangu vakanga vakanyarara vakashaya. N'anga yakazotiudza kuti this was because vakanga vapiwa chance asi vakaramba kusacrifice. Takaudzwa kunzi mabusiness aizoramba achitsakatika sekutsakatika kukaita vabereki vedu kana tikasaitora mhiko, tikasamutsiridza mhiko dzavo. Takagara pasi tikabvunza godobori kuti saka tiite sei. Ndipo pavakatipa midzi. Vakati midzi iyi tiende tinoisa mushopu yedu. Shopu yedu nyuwani yakanga yavakwa nababa gore rapfuura. Vakataura zvakare vakati plastic iri rakanga rine midzi taifanira kuriisa mustoreroom. Inini nehanzvadzi yangu taifanira kurara tese kamwe chete pavhiki. Zvinhu zvaifanira kuitwa mambakwedza mushopu imo muya, ende hapana aifanira kutiona. Kana tikaita sekudaro zvaizomutsiridza business redu. Hana yangu yakarova. Hanzvadzi yangu was my little sister. Ndaimuda kwazvo nerudo, kwete rudo rwekudanana asi rudo chairo. Saka zvakandinetsa kuti aizozviita sei. N'anga yakanditarisa ikatipa midzi ikati titsenge midzi iyi. Taitofanira kutanga taita zvinhu izvi. Vobva vatigadzirira mushonga yedu tobva taenda. Pose pataizosangana taifanira kuti machira atinenge tashandisa toapukuta toisa muplastic riya rine midzi kuitira kuti zvinhu zvedu zvienderere mberi. Hanzvadzi yangu yakambodawo kuramba
nekuti munhu akanga akatoroorwa. Asi n'anga yakataura kuti kana tikasaita zvinhu izvi isusu taizopera one by one, tigotsakatika sekutsakatika kwakaita vabereki vedu. Takasiyiwa ine position iya ine fiye, ndipo patakanzi tipinde murume kuseri tinoita bonde. Zvakandinetsa zvinhu izvi, sekuru vakati vakanga vakamirira kuti tipukute tizovapa mafluids acho. Ndakambofunga kuti ndinyepedzere, asi ndakatozoona kuti zvaizondikuvadza. Moyo wangu wakaremerwa, asi ndakazosumuka hangu ndikafamba semurume ndikaenda. Hanzvadzi yangu akatevera. Takaita zvinhu izvi, asi moyo wangu wakashushikana. Mushure mekunge tapedza, takabva tapa godobori jira riya ndokubva vatishandira. Vakazotipa plastic riya rakanga rine midzi miviri, ndobva vati tinde tinorihenga mustoreroom umu. Uyezve tisakangama kuti pose patinenge tichisangana taifanira kutora machira towaisa mukati momo. Takaita sekudaro, takabva tikadzokera kumba pasina aitaura neumwe. Takadzoka kumba tikasvika tikaisa plastic riya mustoreroom, tikangoudza vashandi kuti vaisafanira kuribata plastic iri. Takaendera edu mberi neupenyu. Mabhizinesi edu akatozokura, akava mahombe kudarika zvaive zvasiwa nevabereki vedu. Upenyu hwedu ukaenderera. Hanzvadzi yangu aiva kumba kamwe chete mambakwedza kuma4 tosvika toita zvinhu izvi. Kana taita iye odzokera. Aive adoudza murume wake kuti every Wednesday kwaitwa stock take kushop nekuona kuti zvinhu zvinenge zvisipo, kuitira kuti vashandi vasaba nekuti vaiteka advantage yekuti vabereki vakanga vashaya. Every Wednesday mambakwedza hanzvadzi yangu yauya toita chiitiko ichi. Zvinhu zvairema asi taigodii. Business redu rakakura zviya zvekutoona kuti takanga tichibuilda a generational wealth. Mashop ose nezvigayo zvakaita back to normal. Business rikakura, tikaita mari yakawanda. Ndakabva ndanoroora mudzimai wangu. Ndaroora mudzimai wangu paya, akabva auya. Asi mudzimai wangu aigara achicomplaina kuti inini nehanzvadzi yangu takanga tine relationship iri strange. Iyewo hanzvadzi yangu yakatangawo kuda kuita kajealous, zviya zvekuti ndakashamisika kuti ko chii chaakuitika. Izvi zvebonde zvataingoita yanga iri business transaction. Saka iye aivengera chii mwana wevanhu anova mudzimai wangu. Mudzimai wangu akabva abata pambiri pekutanga. Pambiri apa pakati pasvika 7 months pakabva nenzira yaigwadza, akabuda ropa risingaiti. Zvinhu zvakanga zviri strange. Takagara zvakare, ndobva tazama zvakare, ndokubva abata pambiri, ndobva pabva akabva mimba dzinosvika 7. Zvinhu zvakatinetsa, asi inini at the back of my mind ndaiziva kuti zvinhu zviri linked nenyaya yemushonga yatakabata. Zvinhu zvakanetsa mudzimai wangu kuti mimba dzose dzaiti kana dzikasvika 7 months mimba yaibva yabva. Ende kuchipatara vakanga vasina reason yekuexplaina kuti sei mimba yaibva. Aitomwawo masupplements nemapirids achidya zvinhu zviri health, asi mimba yaiti ikangosvika 7 months yaibva yabva. Akazodzoka ndokubva tagara zvakare, akabva abata pambiri. This time akabva aenda kumba kwavo, akazodzoka mwana azvaro. Ndakava nokufara kwakanyanya kuti ndakanga ndavawo nemwana wangu. Zvinhu zvakandifadza, asi isusu hatina kuregedza kuramba tichiita routine yedu yekuti every week taita chipiriso chedu tichitora machira aya tichiisa muplastic riya. Chaindishamisa ndechekuti machira aya ndaiti tikarisa muplastic panonopera vhiki munenge musisina, jira riya raingodisappear. Mwana ane 3 years akazongomuka umwe musi akashaya. Mwana akangoshaya zviya zvekuti takashamisika kuti ko mwana aita sei, akafa zvakare in a mysterious way. At this point mudzimai wangu akabva atsamwa, akatora mabhegi ake akaenda kumusha. Mushure mekunge tachengeta mwana, iniwo ndakarwadziwa kuti ko mwana wangu chii chakanga chaitika kwaari. Asi ini ndakaziva kuti zvinhu zvese izvi zvakanga zviri linked kumushonga yataibata. Mudzimai akati aenda ndokunosvika achiudza vabereki vake dambudziko iri. Vabereki vake vanhu vanonamata, zviya zvekuti chero mimba yake mabatiro akanga aita vakanga vatotsanya. Chakanga chaita kuti mwana azvarwe uye zvekuti mimba isabva at 7 months, vabereki vake vakanga vatoita kumutsanyira vakanamata. Ndizvo zvakaita kuti mwana uyu miracle baby
izvaro. Ini semaonero angu handitofaniri kuita mwana. Ndikangoita mwana uyu anoitwa chipiriso. Ndakaziva kuti mudzimai wangu sezvo adzokera kumba kwavo vakanga vachizononamatira nyaya iyi, ende it looks like mudzimai wangu akanyanya kubatikana, akarwadziwa, akaita depression, zviya zvekuti anga asingagoni kana kugeza kana kudya, akaluza interest pane zvese. Mwana uyu was everything. Akanga achidawo kuva amai. Munongozivawo kumaraini kuti kana usingabari mwana unenge wadova chiseko chemunyika. Akazondiudza, akandifonera pane imwe weekend, akandiudza kuti vakanga vachizoita all night prayer, vachinamata, vachida kunyatsoziva kuti dambudziko riri kubva kupi, uyezve kuti Mwari amuratidze kuti chii chakadya mwana wake. Vakanamata weekend iyoyo, ndokubva upenyu hwedu hwaendera mberi. Wednesday yakatevera ina sisi vangu takatoita appointment yedu yekuti tionane. Kuseni ina sisi vangu takanosangana kushop kuti tiite zvirangu. Takasvika kushop muya ndokubva tapinda. Takangoti tichipinda mushop tikaona kuti plastic riya reyellow rakanga risisipo, asi mushop makanga mune zinyoka. Takangoti tichivhura door ndokubva tasangana nezinyoka. Zinyoka riya takavhunduka, inoratidza kunge rudzi rweshato, yakasumudza musoro nehasha ichiuya kwatiri. Takavhunduka ndokubva tarasa makii tichibuda tichimhanya tiri mabara nehanzvadzi yangu. Tikatobuda, iwe achipinda mota make, ndikapinda mota mangu, ndikaenda kumba. Hapana watakaudza. Ndakati ndichipinda mubedroom ndokubva ndavhara door, ndokubva ndavhunduka ndichiona mwana wangu akamira pamubhedha. Ko mwana wangu anga abvepi? Zvakandinetsa, ndokubva ndatiza mumba muya ndobva ndanogara mumota. Zuva rakabva ratoendera mberi, ndikaendera mberi nemabasa. Ndakazodzoka kushopu ndikaona musina nyoka, asi plastic riya rakanga risisipo, rakanga radisappear. Mhuri yemudzimai wangu vakanga vatsanya vakanamata, zvichireva kuti zvinhu zvedu zvakanga zvadokanganisika. Usiku hwo ndakadzoka zvakare, kuda kurara hamurariki mumba, mune vana vanenge vachichema. Vana ava kwandiri it looks like ndivo vaya vakabva vari nhumbu, ende vanochema zviya zvekuti unotoshaya kuti woita sei. Vamwe vana vandinogara navo pamusha, vana vehanzvadzi dzangu, vanenge vachitoshamisika kuti sekuru, ko chii? Sei musingarari mumba? Iye zvino handichatorari mumba, ndinotogona kupinda mota ndodhiraivha kuenda kwaMutare, ndobva ikoko ndoenda kwaRusape kusvika kwaEdza ndodzoka kumba. Hanzvadzi yanguwo ari kumba kwake anoti anoona mwana wangu anenge achingobvunza kuti tete makandiurayirei. Dambudziko riripo hanzvadzi nderekuti mumba hamuchagariki. Vana ava ndinorara navo everyday. Chero nichida kuenda kutoilet, unoti uchipinda mutoilet unoona mune mwana. Imba yedu takaiextenda mushure mekunge vabereki vashaya, tikatoisawo insutu. Ndoti nichipinda mutoilet ndinowana mune mwana. Dzimwe ndoti ndikapinda mubathroom ndogona kuwana mwana ari mutabu, kamwana karusvava kachita kunge kari kunyura. Ndatambura. Vana ava ndinogara navo. Ng'anga iya ndakaiudza kuti ndio zvatiri kusangana nazvo, ikandiudza kuti takaputsa mhiko. Uyezve mudzimai wangu munhu anonamata, saka hatikwanisi kuti tinge tichirwisana naMwari. Zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Inini nasisi wangu kubva musi watakaona nyoka iya mushopu haticharari tese. Mabhizinesi aya akutanga zvakare kudonha. Ndatambura vehama nekuti bhizinesi iri ndiyo nhaka yedu yandakasigwa nevabereki vangu. Saka kana zvaakufa kudai handizivi kuti ndiite sei. Inini mumwoyo mangu ndinoshuvira kuti ngadai ndakwanisa kuwana imwe n'anga ingandibatsira kumutsiridza urombo hwedu, nekuti bhizinesi rangu ranga richifamba zvakanaka. Kubva pandakaroora mukadzi wangu uyu anonamata, zvinhu zvangu zvese zvapinda mudondo. Handiziviwo kuti ndiite sei. Shoko raMwari rinotaura kuti seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Mhuri yeZimbabwe ndoda kungoti pari zvino isu secountry tasvika pakuda zvinhu zviri basic. These are basic things. A car is a basic thing. A house is a basic things. Tiri kusvika pakusangana nezvinhu zviri evil, zvinhu zvekudark world. Tisvika pakuita zvinhu zviri incest. Inonzi incest taboo. Tichita incest taboo tichivata nevana vekumba kwedu pamusaka pekuti tinenge tichida kusecure mariches. Dzimwe nguva zvinhu zviri material nandionese kuti tingasvika pakufa nekusacrifice upenyu hwedu, nekusacrifice sanity, kuva munhu akadokwana chaiko chaiko. Unodova benzi kana uchivata nehanzvadzi yako, ungava munhu akakwana.
handisi kujaja, I'm not judging, but I'm just saying the things that you are doing for the sake of money zvinhu zvakaoma. Upenyu hwakaoma kuZimbabwe, ende ndoziva kuti vazhinji vedu vakaona kuti upenyu hwaoma vakabuda munyika, asi vamwe vanogara zvavo munyika vodoona kuti aisi upenyu hwatiomera, vodii, voita zvimwe zvinhu tisina kujaira, zvinhu zvinohlisa. Ende vamwe vanoramba chita kuti tirombesei, vamwe vachita kuti toda kuenda kuDubai tinodla tsvina. Hatisi kudzidza, we are not learning. I just wish kuti tidzidze. Alright, comment section matitodi kwena mukoma vari kuti ivo vari kutsvaka n'anga inotoita kuti mukadzi uyu ashaye simba ari kuvakonesa zvinhu zvavo, varambe zvavo vakachengeta pfuma yavo yavakaakwaya through kuromba, vachiramba vakachengetedza zvakare zvinhu zvakasiya zvabuildwa nevabereki through kuromba. Ndozvavari kuda kuita, havasi zvavo kuda kurepenta. Aiwa, vari kungoti ivo vari kugara nevana vavakauraya vaya vanovaona everyday. Mona zvinhu zvemushonga, kwai mushonga hauna miri pasina chironda. Vamwe vanhu vanogara navo havadochu havaoni vana ava, asi ivo vanoona vana everyday. Asi vari kuti vada kun'anga ingavabatsira, ndo belief. We respect people's beliefs. Pane munhu akauya panapa akataura kuti usanyebera vanhu nezvaJesu chichi. Ndikati aiwazve, isusu nevanhu ivavo who believe in Jesus saragai taura nezvaJesu. Imi musingabelieve muna Jesus, itai zvenyu. Handiti musauya panapa muchiti ataka. Let's just learn to respect each other. Imi kana musinga respect, garai kure nerespect yenyu. Isuwo panapa tiri kuposta nyaya dzedu, imi kana musingadzifariri, regai kuona, musada kutinetsa nekuda kutiita rafu. Vamwe muri rafu ya bitter. Takadozowa rimwe joku rekunzi kwai maZimbabwe nadzi magehena uko nenyaya yebitterness. We are bitter people. Munoona munhu aposta zvinhu zvake mosvika muchiti ingano, muzvirege izvozvo, ngatiregei kuva vanhu vari bitter. Tingotaura nyaya sezvadziri. Saka mati tovabatsira sei komukoma? Ngativaudze kuti vaite sei. Ndo nyaya yatawana muzuva ranhasi. Tinoti a problem shared is a problem solved. Uyai nemacomments tione kuti tingavabatsira sei. Ini hangu personally I would just say kuti hakuna kwazvinoenda, zvinhu zvacho zvoramba zvichida kurenewiwa. You have to continue renewing kusvika riini uchingorenew. One day unozova iwe ucharenew. Ndozvandinoda kungotaura hangu.